Ah, munofara here mai? Ah, yewo imakadiko. Tinofara hedu. Tiripo hedu. Aiwa, kure sei kwabviwa. Aiwa, katabva kuri right. Handiti hazviri kuoneka. Aiwa, ndiani zviya ndiri kutunga ndiri kukangana. Ah, mai hamukatongondizinda tokuonewa apa. Ndikati gendimire mai yavo. Nanonzwa hanyangu ichirowa. Ndikati, ah mai, ndinokumbirawo chi. Ndinokumbirawo kana phone number dzenyu. Ah, munopengere mukasha ndizvo zvamunondimisira zvokuva mukumbira phone number dzangu. Unodzidi phone number dzangu. Ah, mai, ini ndandiri kunyepa baba. Zvemundori izvozvo zvikunyanya structure yenyu. Ndiyo yandatofara zvemuri. Baba, maka varume murumboro vanhu vakaita sei? Makambozvarwa sei kwemimi? Ha? Muri murumeredzi asinganyari. Mungati structure muri kuti dumbu rakasvika pamahara here? Aiwa mai, ini hangu zvedumbuka. Ani kutaura chokwadi ka? Anikada hamunyepa. Ini nika ndatokudai nedumbu ro. Ndakudai nedumbu remu inaro zvese nenhumbu. Baba, makapanda here? Zvokuti muri kundidai nhumbu munopenga here? Ha? Mai, makambosuka sei kumunofimba mukadzi wemunhu mukuti onoti atone nenhumbu. Saka muzvimbe reason yatinozviitira. Baba imukai vandiri zvokudaira maswera. Munekanga kunaka kemunoita. Mai makapanda here? Akadzaka zvitakuraka. Munekanga kunaka kekuti tinonatsozwa kuti parire moyo chaivo. Baba munenge mune dzenyu pfungwa dzinotokwa. Zeranya munotaura muna mukadzi. Mukadzi mutonaye kumba makunda mukadzi. Kana muchida akadza nenhumbu mitisaika itisaika mukadzi nenhumbu munyatsogara mukadzi nyana nenhumbu. Inini ndinokuchengeta nemurume wenyu. Baba handiri kujairwa mazvizwa. Ndinokuchengeta mai. Handiri zvokujairwa ba kunyara kusukupusa. Handiri kujairwa ba. Muna nyara akadziwa. Iya matira lakira kuti handiri kuziya iyi. Ndaenda iziya ndaiona murume wangu munogara shuwa mai mutama munyika muno. Asi amusharuki ngei. Mai takazvitarisa. Imhosva here kudza munhu kuti ndozva ndada. Mufima mukadzi muna nenhumbu here? Ndozvamaita. Ndozvamaita kwenyu. Kundichengeta chi. Zvokaita ipa unondichengeta chi nenhumbu yangu. Asi mai tingazvitashaisha here? Zvisine hazvo mai famba henyu. Ndinogairwa. Nanangoti ndichitaurawo zviri pamwoyo pangu inini. Mukadzi makaita sekwa. Sorry henyu.